Andina kwa kuseka leo mani. Andina zvandinoziva. Ndatitaura chakaitika mani. Andinawo zvandinoziva. Ndakangomanirwa nomwana wavatete vakati muzi wakarara panze. Wakasvotoka kumeso. Andinawo zvandinoziva. Iwe, sumuka. Iwe, sumuka iwe. Andisvida zvokutamba andisika. Iwe, sumuka. Ndati ndoda kuti ndinzwe chokwadi andisika. Andina basi ina ndakana age. I know kuti you can qualify to be my mother but kumukwanishanda izvo zvingati muzukuru. Mane ipi pamusi munorara muzukuru wenyu. Amurane muzukuru wenyu. Saka muzano zomunga achinzi akawanikwa akafa ari kukitchen. Mama amuna kushinza kuti muzukuru wenyu abuda manheru acho amama. Mama akadhakwa. Muzukuru basi. Unoda zvokutamba nini manje. Sumuka. Iwe. Chisikana iwo. Wanga wakadhakwa muzukuru achifa. Saka chii chakaitika kuna muzi? Andina kuzviziva kuti wakafa. Akakudzai kuti muzi akarara panze zviya. Mwana wavatete ndiye wakanditauriravo kuti wakasvotoka kumeso muzi wanguyu. Muzi wandiparira muzi. Mwana wangu kani. Imakazviudzwa mangwani. Makuzandikwaridza. Wati Glory yapi? Chigwagwani. Inini ndokurowa ukaenda kwa mukandari. Muri kutaura ndikurewa. Ndati tichasiku. Iwe chisikana. Muzukuru wako chingava chakamuraya chii? Handina zvandinoziva. Iye angamuraya mwana mudiki achikusiya akafa ari pakicheni chii? Handizivi. Hausi wakatswanya handizivi. Tokuzivai vanhu vakaita sei? Handizivi. Ndingauraya kana mwana wangu vedu Iwe. Sumuka. Iwe. Sumuka. Uruzo. Sumuka. Dati sumuka. Andora sumuka. Iwe. Dati sumuka. Uruzo. Sumuka. Iwe. Unobatiti kusina basa. Uruzo. Atiti kusina basa. Dati muzukuru wako akauraiwa nei? Taura chokwadi ndikuregera. Taura chokwadi. Dati hakuna munhu wokuti munhu anongomuka mapusini akafa ongomuka akafa. Iwewo kwai hausione responsibility yekuchengeta muzukuru wako. Hausione responsibility yekuchengeta muzukuru wako. Muzukuru wako akafa neizvozvo. Muzukuru wangu wakafanika uchitauriri vaivi. Muzukuru wangu muzitofa. Dati muzukuru wako. Chakauraya muzukuru wako chii? Ndamudavo kani ndiyo wangati ndicherera mvura. Sama ukasandiudza chokwadi nhasi ndokutaurira chokwadi. Mozi wejofangoona mozi muzukuru wangu. Mozi muzukuru wangu wakafanekwa ndokuda wava nevanhu naye. Ndikudzoka. Ende by the time andodzoka unodzi chokwadi. Ukatadza kudza chokwadi ndichakugara. Uruzvinzwa. Ndatotoka namako. Iwe. Utaure chokwadi. Wakadya muzukuru ka. Misodzi zegaro. Tswanya muzukuru. Chanditaurira. Iwe.
ndati Unovaziva vanhu. vana Unovaziva vanhu. Unovaziva vanhu. Unovaziva here vanhu ava vanonzi Mabhuru. Unomaziva? Unomaziva. Ngati iti unomaziva. Iti unomaziva. Iti unomaziva. Wakurira nendima ndi Mabhuru unomaziva here. Vana ndichatombozivi nezvavo mutopedza nguva imi muchindirova. Topedza nguva yedu. Topedza nguva yedu. Iwe. Sunga. Iwe. Usada kushavizira manje. Zvimasiro zvako hazvishaviziri manje. Iwe. Zvimasiro zvako hazvishaviziri manje. Uri kukira zvibagera. Uri kutemba nei? Ngati uri kutemba nei kweyo? Uri kutemba nei? Iwe. Ndati vamwe wako vari kupi manje. Hausizo zvatisaura. Ndati vamwe wako vari kupi? Kama iwe. Unozaenda kurowa. Chabarika. Ndokukiya unonzwa. Ndokukiya wanzo. Fugama basa. Ndavamwe wako vari kupi? Iwe. Ndikuti vamwe vako vari kupi? Nyoni, munhu ari kuita nharo. Uda kunetsa iwe. Ndati Mabhuru unomaziva here. Usabata. Usamaoko. Mabhuru unomaziva here. Mabhuru unomaziva here. Iwe. Mabhuru unomaziva here. Ndati Mabhuru unomaziva here. Sechinikidza. Chi. Chiri kuitika nemufeso. Wakupenga. Kuba. Mari. Chi. Arikuita siko muno. Taura chinzwa. Chi. Kuba. Iwe. Taura mani iwe. Waitwa sei? Taura nyaya yako mani. Nyoni. Kidza. Asambotaura. Ngarega kufumula zvinhu zvese zvinenge zvichiitika. Ngaasataura. Simba riri kuva muri changamiri wangu. Ndakatadza kuti isusu varidziye pano pasi. Mari. Kuba. Waitwa sei? Sergeant Gidza. Chi. Chi. Sanyevedzera upenga. Iwe. Usanyevedzera kupenga mani. Kuba. Waitwa sei? Kuba chi. Mari adi. Mari kudi. Taura chama. Waitwa sei kwe? Sergeant Gidza. Mabhuru adi kutaura. Bucho. Taura chamari. Taura iwe. Mabhuru. Adi ndozvandikudze Mabhuru adi. Mutibata wako mara. Iwe. Mabhuru. Chi kwenewe. Masifu adi chi. Bucho adi. Aiwa Mabhuru amutibati. Chi iwe. Uda kuti challenge here iwe. Kwari. Ari kuzviitisa.
Chobindo Mapuriza Amasachi Mashora Mutu Tumira Zufana Mkulu wa Jai ndio ndo wa Chef, Chef, we tried our best. But the situation right now, Chef, we're very worried. In a detective, very worried to the extent that all of a sudden, Muzungu watina used to shit gangster. I know to waste. Tazama kutobata papi nepapi chef. Right now as I speak chef. Zvila zvakanaka. Munhu akutopenga kuda. Upenga oh. Chef ina ndikunye beri. Chef, as we are speaking right now,
izvezvi akutongotaura he mabhuru mombe he chichi Easy pressure. aiwa zviri zvepressure bhozi ndaona kuti patorturing yakamuita hainge isingakwanisi kuti isvike ikoko but ndo it seems as if pane something chiri behind iwosi mini kana achiita zvemushonga Mabhuru wasi. Chef, Mamtita sei. all right, interrogation mongoisiva. Hatisi kuti Kota maruwa kama mapoizi wakumana. no, the issue was munhu angachidirwa uyu ndo munhu watatamba naye tangotamba naye but handifungi kuti zvinga kuti munhu shefuka vazosvika mumaseuzi atanga kukuma semumaseuzi right now as I speak dzikai kusection yemaseuzi ari kuita kudzvova semombe akasvetuka meno zvaari kuita zvatova wese mozatatanga tichitora sekuti arida kuda kuti vhara kuti information isabuda but mukaenda kumaseuzi monozvionera chef muti I'm suspecting pane zvimwe zvinhu zviri kuitika ziso rakabunda kudai so red haingazviripo chef kuti biiti kuti vakomana vanga ashandisa kudima mune mbanje vari kushandisa mushonga zvokuti aribata umwe ndo zvandikatofunga orit icho chinozokonzeresa kuti munhu oya opengera mumaseuzi odi kupenga uku kwamanga mutoriro hakuna zvemishonga hakuna zvemishonga tombodza mauda izvo arikufamba zvakanaka maurometa ariboi kufamba ari kufamba ati kutomoka uku kungoti anongotaura mombe handichadzakidza amenowa nezuro chayanga ari papapazvokushandisana iwe makadiudza nezuro tasiya munhu ari kukoko tatebaanozivat anoshandira ipapapa anonzi anoshandira ipapa everyday ende akata dzake dziripo anofana atori ipapa pane paari padhuze papapasheni I want to show him. I want to eat him alive. Nganga vana. I want to eat him alive. I want to show you. I train and what my instruction. I want to see. I want to show you. I will show you. I will show you. Definitely I will show you. You only idea to wonder banana.
Panowanika chef, pano ndopa basa pake, ndopa anotorepera vanhu ipo pano apo ndopashiraini. Chef, Yes. Do delete the panel from Mabhuru. Kuchi jamurumbo ita man. Aiwa mana musarchi. Nyenyi it's all over the place. Every time I'm phone here. Hey ninja shika. Kumti kuche munu mamrambi na man. Sika kude nyenyi it's all over the place. Ego nomta unikom. One day hey Mabhuru one day. Munu kucha. Hey, kwa msika kutene nesu jamuna aswa man. Bude munu pa access nyenyi tu pa access zika. Mtumtoni mese police laga zaraka amusu kupindika mtauni. Kuchi murti vanhu mechizi kuitika man. Hey? Ninja. Aiwa handisikupoka nepoint yako pano. Nyaya iri pano ndekuti toti mangwana isusuka tototya kuti polisi chichi toti mangwana isipinde mutauni tonorova tobva tabuda tumashopu asara iwayo. Aiwa tazikidza that is too late muri kuona mari yamakarova mumashopu mamuramide township com that is enough ende mimika mune mombe dzamakarova mapurazi everywhere mari varume kuti kana nemari yamuinayo mani rwai pasi roipaizvizvika kutodesuka dai muri kuchitungisa izvezvo ini kandikutsvaka nemapurisa. I'm supposed to be in Mozambique like right now, but can not do this stuff is much. Chinonetsa sajenika mune nharo chimbosaka tigare muno muchiko hati zvite atoterai zvutaura ninja tiende bozona butura nenzara maputa ichi chiri kuita ichi nayi kutaura kuti chiko nzara yechiko zvitaura ninja tatimire isusuka nzara yechiko tatimire kujeri chiko topinda tichibuda kuiwewe mutoireti topinda tichibuda tisunge zvekumhanya. Aiwa man and to make things worse maphotos enyuka ariko kupolisi Maimwana ndakabayewa gamba redu Maimwana ndakabayewa chipeiwo nguva yekuchema gamba redu chipeiwo wawandirege kunyangadza Mira, iwe ndiregedze ndati ndiregedze chimbomira kunoedzana ndiregedze varume vamapinda panofamba pangu ndini enozvepano vamwe vanokuva ndiri benzi asi ndagara ndiri ndoziva zvandoita pano pamba ndoja zvandoita
Ari tuwestira nguwa mani. Apa tine nyaya yakakosha baba. Mirai. Mirai. Ndingateerere benzi kandi enda nayo koyo. Wait. Kana mogara pano. Obvious, mobana kubhadhara rent. Which Mobana kubhadhara rent. Ndoya kanzi mwakaudzwa ndine munhu wepfungwa. Aiwa itenga. Hatibatisani mapurisa benzira. Yairipo ngapa. Nyari panapa ndekuti kana imimi muri panapa. Unodhaniwa. Ala ndipinza katika sasa wewe utore mani ungudzike matipesi. Utore unina. Ndisiya pandiri landlord wako pano. Landlord ndini. Ndingateerere matakana naye awe. Ndini landlord wako pano. Make sure kuti enzwa. Kumatoilets kunoflash. Handidi vanhu vasika flash. Chinhu chokutanga motsvairawo chivanze kana muchigara pano. Mira. Ndakati landlord kana achitaura maroja anofana kubuka. Imba yangu ino. Yeah, that's my house. Yeah. Chinzwai. Ndoenda nani? Hamutizonge baba bangu. Kuchinja kuite chichi. What is the meaning of this? Iwe ndikutaura newe chichi kuitika apa. Kureva kuti wanapo kaiwe. Handina nhumbi ni baba. Saka waini nyepe ukanobewa jadhiwe ne 5 years handiti. Anobaiwa wani ne baba tadi. Kusaka zvikuitika izvi. Hapana chimboripo ndingo. Hai, mazuva ano iko zvinoka zvawakuita ndezvekudaso. Hauchadi nyama yehuku, hauchadi hove, hauchadi chii. Chinomweya kuitika pochi. Iwe, ndakundita zvozvingabvire nei pano. Aiwa baba tadi. Handiti ndokukanganisa manje iwe. Wazinzwa? Kusala maziketa paimali yangu yesei. Yeah? Ukanazonzwa pama mutopa panapa ndokubhuraudza panapa. Unomunamuda zvakadii kwini? Ndaita nani ko nhumbi yacho naibaba tadi. Haundi kuti zvinobasa zvemani we. Uzoda kuti jairi wazvinzwa? Kudadiko nebaba tadi wanicharware. Zvone zvinoita mazidziso ungati nhundurwa yapinda munhu nengi. Ndokukanganisa iwe. Sorry yenyu baba tadi kana ndakanganisa. Haungati zvinoita zvitulo nonsense mani. Chicha unoita panapa iwe. Iwe. Usandibata ndokudzingai bamba bangu handiti. Saka imimi garai mazviziva handiti. Usandibata. Unoenda nini kudzimu? Nyaya isirious. Usandibata. Unoona ndo zvinoitika kana paine nyaya dzakadada vhiringwa. Pane chireva kunotokudzeva. Ende mkuona sometimes mapenzi asvika pane mhosva soga. Be careful. Saka nyaya notona panapa varomeka. Inda kubaya. And I'm tired of you guys. Kuti piga pamunga problem unofonera hey ninja chikafu hey ninja mari transport hey ninja kwakati varume ini munozwa nini ndine nyaya dzangu organize yekuenda kuchita uri nhasi yeshe saka inyika I'm out. Bye bye. Zano baba ngumu. Dona yabo wazizwa. Bata. Nyoni. Pindai mukati mani. Ipapo mandapinda ndo pandikuleyo pindai mukati batai mani madzudzi ako aripo ese mani. Chok katsire manzo. Alright, fine. It's over. Stop.